Yes, iyi ndio mubairo wokupedzisira wechi6 paPetronPay. Kubva pamibairo yese yatatanga kutaura, mubairo wokutanga kugoverana kwemaprofits, wechi2 kudaidzwa kwaunoita vanhu indication yatoti kukokawo vamwe vako, wechi3 inge taona iri binary bonus yekuti unenge masaidi ako mairi ari kurema zvakadi, wechi4 inge iri 3-star bonus kuti vatatu vanhu ukaunza vanhu vatatu wobva wabhadharwa futi, yechi5 inge iri renewal bonus taiona kuti vanhu vako vakango upgrade unenge uchibhadharwa. Saka izvinezvi takuona wokupedzisira ndio kunonzi rewarding bonus. Rewarding bonus inotangira apa panoti rewarding bonus inotangira apa. Munhu wese panotenga barrel achingotenga barrel chete, barrel rega rega rine mapoints amuri kuonayo 5, 10, 20, 50, 100, 200 rekupedzisira rine 400 points. Mapoints ese aya anozozanganiswa, akazanganiswa manje ndo paakushanda panapa mapoints aya. Kana mapoints aya zanganiswa mapoints ese aya, kana azanganiswa manje iwewe wakupuwa mibairo manje ndo pekupedzisira papapa kwamunoenda kwachitaura kuya kusvika usati watombopedza ma6000 ako aya emari dziya kune vaya vanga vari kuunza vamwe vanhu vari kuinvita vamwe vanhu ndo chete vanokwanisa kuwana mibairo iyi. Kune akangomirirawo zviya zvekuti 25 yangu iyai ndo inongotishandira apa usakaundi haupa unenge usipwa. Saka kune vaya vari kushanda vaya vari kutsvaga vari kuda zvekuita mibairo inenge dai paunenge wasvika 3000 points unenge wakunzi uri 1 star leader, unobva wapuwa pin badge rakaita kunge iri badge ramuri kuona iro rePetronPay ne$100. Ukaisvika pa 6000 points unenge wa 2 star upuwa pin ne $200. Ukasvika 15000 points wa 3 star upuwa pin ne iPhone akumana upuwa iPhone hanzi yawina yoyo utorasa akupa mwana ione wapuwa iPhone ne Apple Watch. Mawatch ana Apple aya anongoshanda kunge phone ndo aya anocontrola health yako kuti kana iwe pane zviri kuitika pauri watch inotokuudza kuti shamari BP wada kuita chichi zvakangodaro. Ukasvika 25000 points wa Ruby unopuwa computer inonzi MacBook ne pin. Ukasvika 100000 points unopuwa bag riya ravanodedza kuti vanoti Cancun bag, ndo mabag akanaka unongoona mashops emavhiri aya ekuti kazhinji ndinongoona vandowanzoona vainawo ndo vaya vanoenda kundege vanokwira ndege vaya. Saka unomva uripuwa bag iroro unomva wapuwa $1000 pamusoro paizvozvo. Ukasvika 250000 points unobhadharirwa ticket rekuti uende kuEurope, zvese zviri paid, zvese mahotera nechi kuti unoona mutambo waunoda, mutambo mukuru unenge uri kuEurope unobva wabhadharirwa ticket uenda ikoko. Ukaita 750000 points unobva wanzi wa diamond leader. Saka unobva wapuwa pini, wopuwa motikari inonzi BMW Mini Cooper yeBMW. Ukasvika 1,500,000 points unemva wapuwa, unemva waita leader anonzi ambassador. Unopuwa pin, wopuwa motikari inonzi Jeep American made, majeep ndiye kwa America. Ukazosvika 3 million points unomva wanzi wava president mukambani munomu. Saka wakupuwa motikari yeupresident, motikari yeupresident yamuri kuona apo yeMercedes Benz class G unomva wapuwa iyoyo kunzi tikupa motikari president. Ukasvika 6 million points unenge wakunzi wa emperor, munoza emperor chimutongi chaiye. Unopuwa motikari dziya dzirunetsa dzamunongoona dziya vamwe vakuZimbabwe unonzi vanzi vana jinimbi dzvangaila dzo, kuno kunonzi vana joile munhu wanombofamba nadzo idzi. Unobva wapuwa iyoyo Porsche Carrera, unobva wanzi uri empire.
ukasvika 10 million points wakunzi Emperor Diamond leader, unobva wapuwa imba, unovakirwa imba yakangoita kunge palace inenge ichita 250,000 points. Saka ndizvo zvizi ndo mapoints enyu aya maona paakushanda panapa. Saka mapoints enyu anenge akushandira panapa. Moshanda nesimba, modedzawo vamwe kuti vaite mari, musade kuita mari wega, dedzawo vamwe kuti vaite mari muye. Right, ndinokutendai. Musati maenda zvenyu, toda kuti tangai nekuregister nhasi kwete mangwana. Tsvagai munhu akakudedzai pano pagrupu kana kuti akutumidzirai video yedu kuti mukumbire code. Mukangopuwa code motojoina, munoona link yedu ndiri pasi apa, asi pari kushota code. Code ine vanhu vakutumira ivava. Saka munhu akajoinawo ndiye anokwanisa kukupa code iyoyo, ndiye anenge ane code iyoyo. Musati maenda zvenyu, toda kuti mutitendewo nekuisa like kudzasuko. Munongoklika kune button like apo. Mukaona kune button rakatsvuka ipapo risubscribe iwo kuti mavideo ese ati muite access kuma video ese tine mavideo etraining zvakawanda nemamwe mabusinesses amuchaona. Then moridza bell kuitira kuti pese patinongoposta chitsva chinobva changosvika kwamuri, mobva maudzwa kunzi kwaane zvitsva kuenda unoona. Ndinotenda kuti mese mauya kuti tibatane tiite mari tiri pamwe chete. Asi musadye mega, dyaiwo nevamwe. Share mavideo edu aya, share nevanhu vakawanda. Unoziva kuti uite mari kuti vanhu vauye, hakuzi kuda kuti ingoshare uchingopa munhu unofungidzira. Ukashare paunoshare 10 ukaona 1, that is good. Paunoshare 20 ukaona 3 4 uri kutoenda. Saka share mavideo aya, share, itai mashare akawanda. Torai copy link iri ku YouTube, muchishare muchitumidzira. Ukangotadza kutaura ukangoenda kuma video edu aya, ngowatumidzira munhu anozvinzwa ega zvatiri kutaura izvi. Isusu tiri vemushi affiliates. Saka tinokutendai mese nekuteerera kwamanga makaita. Thank you.